Nani, Kowi Amazibaba Elisha Brazil. That's why we have to come in. That's why we told Baba Bishop Washington Godlachuya. Bana Baba Nana Mai had to go Galaipasi. Program here is at Yapea. Tiona Bishop Washington Mnangagwa Gwasarira na His Excellency wachipiwa rugwaro rwavo tinotenda rurure muridzo. Tinoda Bishop Aaron Muroda wafa vemugodi mudzidzi Grace Jiu vakasiwa na baba wido. Muruna muridzo tinoona baba Lorenzo Katsiri vachisangana nemutungamiri wenyika. Tinotenda. Tinoda baba Magaga Ruben Masedza. Magaga Masedza. Baba Magaga Masedza. Tinotenda vana baba Magaga Masedza, vana baba Joani, vana baba Joani. We had a very good day. To start with, we were not invited by the president, but we invited the president to come and meet with us. We are very happy. During the process, he promised us along the lines we expected from him. In most cases, as church people, we are not invited to attend such meetings, but we decided to invite the president, who came in the partnership of his deputy, the national chairman, the national political commissar, the provincial chairman for Harare, and maybe many others. We did not have enough transport. We would have bussed in a lot of people to come here. The idea is we support the president and his team. Our aim is to win the elections peacefully, without any harassment, without fighting. Reasons are very simple. The president himself has proved beyond reasonable doubt that he is prepared to work with the people, to work for the people.
committed himself and make sure people are seen up to their feet, managing their lives. So this is why we're here. I wanted it to be very clear that we were not invited by the president, or were we invited by ZANU-PF? No, we invited ZANU-PF, we invited the president and the entire team that came with the president. For that reason, we are still happy. I think we are going to have more days of this nature as we go on, because what we went through was very good, was very tremendous, was very tasty. We enjoyed the day. Our committee that is working hand to hand with the president did not dictate the pace to us. We asked them to invite the president, which they did peacefully, and you could see a peaceful atmosphere that was here. It shows the president was even happy to see us. They thought we were not going to fill up the grounds. We were promised enough buses, but we did not receive enough buses. We hired other buses for ourselves. That is out of interest, out of joy, out of acceptance that we're going to meet our president, the people's president. In this regard, this is why we were here. We had a very good day. Ndinofara, ndinosumuruka mwoyo mangu kuti makereke edu azvamboitika. Pane muchidanga achiverenga apa kuti nhasi pane kereke yakati adzikama akaneta. Hazvina kumboitika kuti makereke ese nyika yekuti tiabungane aitaura shoko rimwe. Vachifarirana vachisekerana vasingatukani. Haleluya! Nyika inovakwa, igotomba, igonamatirwa nariko. Haleluya! Ichokwa shoko la Mwari na 2 Chronicles chapter 7 verse 14. Chapter 14. Kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu vakazvininipisa vakanyengetera nokutsvaka chiso changu nokurega nzira dzavo dzakaipa, ipapo ndichanzwa kudenga ndichavakanganira zvivi zvavo nokupodza nyika yavo. Hallelujah! Vanhu vangu vanodakara nezita rangu, vachichema nezita rangu, ndichavanzwa, ndingovatungamirira, ndingovapa zvochemo zvavo ndidatira kuvafarira. Ndinokutendai mose nomuzadzisa shoko iri. Tinoona tisingavane sensi, tiko vatisingazvisisi. Vanoparidza mashoko asingapindi, asi nhasi this is digitalized, this is actualized. Vamaitai kumazadzisa shoko iri muna 2 Chronicles chapter 7 verse 14. Tazadzisa. Under the Second Republic,
Says I never Jerusalem and Judah. But you are Jerusalem, I give day, Vapostori Big day, Vapostori Panamo Chifama, Lord Bumeri, or Vestina, Renam. Who I remember myself, family, no more. Big day, Vapostori. Stone upon stone, we build our country. Brick upon brick, we build our country. Chiwenga Psalms 127, verse 1. Mapisarima 127 verse 1. Musoro shoko kutepa Jehova hapana chingaitwa. Pa verse 1. Kana Jehova asina vakimba, vavaki vayo vanobata pasina. Hallelujah! Datara kutimika inavapandelevan. Hatinga ivakikai. Tisina rumokoro Jehova. Sakata umana pano. Kupupura shoko beni. Kutoda kuvakanike. Asa kikangamwi. Mukuvakanike kwenu. Jehova ka. Tina Jehova. Hallelujah! Sata ukama huripo pakalipe ZANU-PF nokuti tinonzwa shoko raMwari nemakereke upenyu tinowirirana kuzadzisa shoko deiri. Ticharamba takabatana the state and the church. Ticharamba tichifamba tese makereke vatema nesu. Para bater em caíno. Atravessava na grego bater nesu. Assim. Quando aiwa isikrike zokumwe. Aiwa tro fumira kuti. Zopavo, osnama trabalho pavo. Zokunovo, onama trabalho kunovo. Ndokumbira ikayo pedu. Uzirambe chinamata. Mwarana wakriye. Muna Psalms 33 verse 12. Mapisari matani verse 12. Kwa namba 12. Wakakombolerwa. Ruti wakaja Jehova Mwari wao. Ruti wakazaura kwa nyaka yake. Wakakombolerwa abaruti Jehova ndiye Mwari wao. Bese wakadai kwa makaita Mose mnanamata Mwari alikusubiri Jehova. Muzizaliza shoko denini. Saka Yesu alimurumende. Hati kanisi kutangama. Kuti avanatisa murumende muchivota vana Mwari wavo. Sakati wanaivo mukana wokuwanavo pavanenge vachinamata Mwari wavo. Rozuva ranhasi razadziswa. My government, William, Bua Zese, Bunga Muchando, Muchirimo, Gorera Zara, Gorera Mabuta, Hati Kamawe, Kuchikuna Walipina Mati. Gora Gutendo, His Grace, Bishop Gutendo, and Bishop Felix Masuka. Maraikwa avakandipa ndakavakoka kuState House. Ivo vanofunga kuti ndakavakoka kuuya kuState House kutaure State House. Aiwa ndakada kuti avanhu vaMwari vakamira makereka akabatsike vandinogara vane mumaropafadzo. Vauya
Ndikata wewe hama zangu sababu ya pano chisema tebo mnamatu bakunamatu bakanamatu. Hallelujah. Ini ni karobasatwa sakana nasuno ini na mama wangu atikandi pasi ukama makereke atikandi pasi ukama makereke and the stage makereke anopanza kuvanhu iswe state totoka vanhu ivavo vanhu chechi makereke zvino isu tikati vanhu ndevedu abhishopu vanhu ndevedu koistorega kuwana kuira kunzwanana sei vanhu vari vamwe ivavo vanopanzirwa nanapasta namabhishopu ndivavo ivavo vakuchitingwi vatinovika ndivavo vanhu vamwechete vanovikwana nabhishopu saka imwi ndivakuru anoda ubhishopu anofana kuwana vanhu vekereke vanotevera anoda upresident anofana kuwana vanhu vanotevera saka imwi ndiri vakuru zvisiti varanda venyu. Saka tisaneta zvataita nhasi zvakanaka tisaneta kuita zvakanaka hapana nyika yakavakwa nevatukana nyika inovakwa nevanhu vachiwirirana nyika ndonyaraka kana takabatana chakowa mute takabatana zvirimo mbani verenga Colossians 15 verse 58 Vakorinde wokutanga 15 verse 58 saka hama dzangu dzinodikanwa muye vakasimba murege kuzungunuswa. Hallelujah. Mubatire Ishe zvikuru nguva dzose muchiziva kuti kubata kwenyu hakungavi pasina munasha. Muchiziva kuti kana makabatana muchishanda pamwe chete muchakova. Saka munawo ngazi tichenge